Makadiwa sikana. Siripo makadiwa prophet. Maita zvivindi mukati chero ndikanonyadziswa as long nhamo yangu yapera. Ichokwadi prophet ndine 2 weeks ago ndakona pavidhiyo. Pandambozviginowa ndikati nhasi ndazvipira ndikati ndikaendene nemoyo wangu wese ndazvipira prophet. Taurai zvese prophet. Taurai zvese zvakawanzika prophet. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Ndiri kuoneswa nyaya iri kukunetsa ndemwana wako mukuru mumu. Ichokwadi prophet ndonyaya iri pamoyo pangu yandafambira iyoyo. Uri kuda kunyatsoziva kuti baba vake ndevapi chaivo. Ichokwadi prophet ndikutonetseka nawo kuti ndiudze mwana wangu chokwadi prophet. Nekuti pane nababa vaviri vauri kufungira. Vaviri zveshuwa. Ndiri kufungira bosi wandakamboshandira na Mike. Bosi wakamboshandira na Mike. Yes prophet. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Can I go a little bit deeper there? My name is Prophet T Freddy, reporting as it is written in heaven. Pavanhu vauri kufungira vavira hapana baba wemwana here. Aiwa taurai prophet. Bamukuru wekubulawayo. Pakaipa. Hold it. I'm not saying bamukuru wekubulawayo ndo baba vemwana wayo. I didn't say so. Apa ndichiri kumbounganidza ma-probabilities ese. Bamukuru wekubulawayo havasirivo futi baba vamumu. So ndofana ngokuudza the real father. Mwana uyu azive baba vake. Vana Amai, mwana wese kuna baba wake. Mwana wese kuna baba wake. Mwana wese kumba kwavo. Kuti nditi waive nedhimoni here, kuti nditi chii. But I don't judge people. I simply say it as it is. Because otherwise, nyaya dzake dziri kutaurika pano but ione dzako. Just say it as it is. Plus, besides, vanditi nditaure zvese. Danzi nditaure kai. Andonzi nditaure here. Mamusipo here vachitaurai. Saka ndikutaura ka. Ukatondi nditaure ndotaura. Netball. Ichokwadi prophet ndaibotamba netball kumbari. Handisi kuti waitamba netball ndati coach wako kunetball ndo baba vamunashe. Pakaipa. Ndibatsirai prophet. Ndokubatsira chi? Chizobatsirwa ipo. Chienda kauntaurira mwana kuti baba wako ndo coach wako. Aiwa ndotenda nazvo prophet mandudza chokwadi. Munana uri munhu wakaoma vanhu vaMwari mune kamera. Ndasarenda vanhu. Mune kamera muno. That one is a drama queen. Kamera muno vanhu vaMwari. Ndasarendawo. Ndasarenda mune kamera. Ndinogara pasi. Bvirapo. Ndinogara pasi. Vanhu vashaya step ingotsvaka zvimwe.
That one is a drama queen. Asi nene ndinofunga kuti mafana unzwisa munhu. Unaanza kutokamera kumberi ukataura kwa zvinhu zvinhu unoshaya zvokuita. Vakadzi vanenge system kekutsvaga musodzi. Aibude manje. Ipapo musodzi ndo painoti tati tinombotaurirana. Kana uda kuchema waya kuchechi unofana kutanga wataurirana nemisodzi. Ngatasvika paya paitofana kuitira tinofana kuita hoche koche. Sungawirirano. Young man, come. Where?